Jesu anotonga pasi pevareserofara inzwa mazwi acherere anoimba muranga Jesu anotonga pasi pevareserofara Hallelujah, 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 amen. Mambo otonga narini, watonge narini, hakuna champatanisa, leo mapanemba. Mambo, amen, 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 Kasikani mupondesi utanisu arenyu kuti mere yozorisa pasinozokura Kasikani amen, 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 Ndingaisangana nenyaya yakutaura. Patsime riri panzira inoenda Shuri, verse 8. Akati, nhandi Hagari, murandakadzi waSarai, wabvepiko? Unoendepiko? Iye akati, ndinotiza vatenzi vangu Sarai, verse 9. Zvikanzi, verse 9 muchazoenderera mberi. Zvikanzi atiza akabva atizira mudhezeti, mugwenga musina kana chinhu. Kana takutaura nyaya yedhezeti, vose vanoziva nezvedhezeti vanoziva kuti mudhezeti chero mvura hamuna, chero miti hamuna, chero zvokudya hamuna chinowanikwa mudhezeti. Imomo akaenda kwanzi akawanikwa ari patsime, akamuwana mutumwa waMwari, akamuwana agere achihwisa ngoni achiva kuti ndoindepi. Remember tataura kuti anga ari nhapwa, anga ari slave munhu, saka anga akushayiwa kuti ndoindepi. Mutumwa asvika, mutumwa akaita sei? Akaita sei mutumwa asvika? Mutumwa waJehovha akati kwaari, dzokera kuna vatenzi vako uzvikupise pasi pake. Zvikanzi mutumwa waJehovha chokutanga chaakatanga kuadresa kuna Haga akati, dzokera kuna tenzi wako unozvininipisa. Handitika akati dzokera kuna tenzi wako unozvininipisa. Unofunga kuti Haga akafungei? Kuti munhu yari kureva kuti haana hanya aoneni here?
haanei neni nokuti akundichidzokera but haana kupikisana nazvo ndobva zvanzi kudii futi nemutumwa haana kuperera ipapo. Mutumwa waJehovha akati kwaari, ndichawanisa vana vako. Inzwai zvakutaura kuverengwa nekuwanda kwavo. Izvi zvakuuya zvichiuya kunani? Kuna Haga manje zvikanzi ndichawandisa vana vako kuti varege kuverengwa. Akuudzwa zvichaitika kwaari zvinenge zvichitomufadza but iye tati panapa takutaura nekuti God sees you in your desert. Ari mudesert rake Mwari akatomuona ndobva atotanga chaakatanga kuadresa akatanga kuti ngaanozvininipisa kuna tenzi wake. Chechipiri ndobva ati ndichawanza. Fungai kuti ipapo haasati abereka Haga hatisati tanzwa kuti ane mwana anzi ndichawanza chii vana vako kanzi kudii futi. Mutumwa waJehovha akatiwo kwaari, tarira wava nemimba, uchabereka mwanakomana, umutumidze zita rinonzi Ishmaeri, kuti Jehovha wakanzwa kutambudzika kwako. Zvikanzi uchabereka, akuudzwa kuti tarira wava nemimba. Hamene utazviziva here kana kuti anga asingazvizivi? Zvikanzi uchabereka mwana mukomana ugomutumidza zita rokuti chii? Ishmaeri. Nokuti chii? Nokuti Jehovha unewe. Zvochireva kuti tati Mwari anonzwa here? Mwari anonzwa here? Panapa hanzi God sees you in your desert. Does Jesus care? Mwari ane hanya here? Ane hanya here? Tikuona kuti Mwari ane hanya? Does Jesus care? Yes, he cares. Because antori nehanya uye angachofunga kuti Mwari adi handidi. Saka ndobva zvanzi kudii? Iye uchava sembisi pakati pavanhu. Ucharwa navanhu vose. Navanhu vose vacharwa naye. Uchagara akatarisana nehama dzake dzose. Verse 18. Akatumidza Jehovha Jehovha wakataurirana naye zita rinonzi ndimi Mwari unoona, nokuti wakati zvirokwazvo ndamuona pano. Verse 14 kayo. Verse 18. Verse 18 ndokumbirawo kuti anaire chirungu kana muri mingoverenga inoire chirungu. Iyo verse iyoyo. Ndiri kumbirawo kuverengekwa. Tatarisa kuti muri kuona kuti Haga manje audzwa zvaaudzwa nemutumwa but iye manje akutotumidzawo mutumwa zita. Akamutumidza kuti chii? Chapter 16 verse 14. Verse 13. Verse 13. Chapter 16. Verse 18. Then she called the name of the Lord who spoke to her, "You are the God who sees." For she said, "Have I also here seen him who sees me?" Zvikanzi naiye, zvikanzi akabva atumidza ngirozi yamutumwa waMwari kuti you are the God who sees. Mukuona kuti atotumidza kuti imwi Mwari muri Mwari anodini? Anoona zvose mukati medambudziko. Aonekwa kuti atori nemimba, aonekwa mukati medambudziko rake. Zvikanzi akaudzwa zvose zvokuita but iye isu zvingani zvatinoita kana taitirwa naMwari zvakanaka. Pane patakambotumidzawo Mwari here zita rakanaka, you are the God who sees. Takambozviita here izvozvo? Mukuona Haga, tiri kuona kuti Haga anga ari slave. Yaitongoriwo slave yanga akatongochengetwa but anga atambura. Mwari akaona akateverera, akasvika akamubatsira, akamuudza zvose zvichaitika, akamuudza kuti chero mwana waunoita vana vauchaita uchaita zvakawanda, vana vakawanda uchikomborerwa. Iye ndobva atoona kuti Mwari uyu ndiMwari wakanaka but wamboudzwa kunzi ndaunozvininipisa. Iye achiziva kuti aitambura. Pane zvinji zvatinoti unoziva kuti unenge uchitambura uchifunga kuti munhu achava achindiudza mashoko okuti iwe dei wanga wasiyana naiwe but uyu akasvika akamuti enda undozvininipisa kuna tenzi wako. Paakazotaura zvakawanda akazomutumidza zita zvikanzi you are the God who sees.
akanyatsoona kuti hakuna umwe munhu anoona, ende paakanga ari hakuna umwe munhu angadai akamuona, akabva atoona kuti chokwadi zvandiome uyu ndiye Mwari woga anoona, amutumidza zita. Regai tione kuti Haga taona kuti Jesus tati does Jesus care? And yes he cares. Ndo song yanga ichifanira kuti tifambe nayo. 2:14 and pa 2:14 ndazonzwa kuchinzi muparidzi achaimba. Muparidzi wachona anongori iyo isong iyi iri iniwo muparidzi handiigoni nechishona, ndinongoigonawo kuchirungu. Saka tichasvika ipapo pa 2:14 tione kuti munyori uyu paakanyora isong iyoyi pane zvakanga zvaitikawo mukati muupenyu hwake. Akanga achitotarisa kuti aone kuti Mwari ane hanya here neupenyu hwangu. Chaimba stanza 1 nechorus. Does Jesus care when my heart is pain too deeply for me? The song is the burden place and the thirsty source, and the way goes weary and long. Oh yes, he cares, I know he cares. His heart is touched with my grief. When the days the long my shame, I know my Savior cares, he cares. Taona kuti Haga ari mukati medesert akanyatsofunga kuti Mwari ane hanya here neni, but akatozozviona kuti sure yes he cares, ane hanya neni. Mwari ane hanya here newe? Ane hanya mukati mezvose, mukati medesert rekuti ungagona kudero God sees you in your desert. Maybe desert rako ure loneliness, kana rekufirwa, kana rekushayiwa basa. Desert rako unobva wafunga kuti does God cares? Yes he cares. Anoona, God sees you in your desert. Mudesert rako iroro Mwari anokuona, haatomboregi kumuona. Regai muone kuti akapinda mudesert haana kupinda kamwe, akapinda kaviri. Haga second time. Genesis 21 verse 14. Genesis 21 verse 14. Abraham akamuka mangwanani akatora chingwa negushu remvura akapa Hagari, akazviisa pafudzi rake nomwanawo, akamuendisa. Iye akaenda akandodzungaira murenje. Mirai ipapo muchaenderera mberi. Tikuona kuti panapa ndiye semu Haga uya azove nemwana, abereka mwana akakura, ati kure mwana, ndokubva zvazoitika kuti Sarau Mwari akazomukomborera ndobva aita mwana. Saka musi wakanga vachiitawo mutambo wavanga vachiita, Sara akatarisa akaona Ishmaeri achiseka, akabva agwadziwa akati ndingasekwa neuyu, ndobva atoenda kumurume wake. Murume wake ndobva amuudza kuti bvisai Levi ibve pano nemwana wake, nokuti angazodini nhaka yepano, tikanzi ngaabve pano. Abrahama tingomuona chingobvuma zvose, handitika kuda rudo here handisi kuziva. Akabvumazve, asi Abrahama futi akabvuma ane karudo mukati. Ndobva agadzira chikafu, ndobva agadzira mvura, ndobva agadzira zvese, ndobva amupa, akamuudza kuti chibva uende. Naimwe aiendepi? Handitaona kuti inhapwa iyi ndakatongouya, aiendepi?
but anzi enda ndobva atanga hake kudzungaira. Hanzi semudzungairi, moziva kuti kana munhu achinzi mudzungairi anoreva kuti haana kwaachaziva kwokuenda, haana zvaitoratidza kuti chero hama dzake ndofunga haachadzizivi, chero kwokunanga kwakabva chaiko hakuzivi, nepokufamba napo haachapazivi. Asi hanzi akuita semudzungairi ari mudhezeti, uyu achidzungaira ari mudhezeti. Zvika ndobva aita sei nhai muverengi? Mvura yeguchu yakati yapera, akakanda mwana pasi munyasi negwenzi. Iye akandogara pasi pakatarisana naye nhambwe inenge ingasvika musere kana wakoshwa, nokuti wakati ndirege kuona hangu mwana achifa. Mirai, zvikanzi mvura yakarongedzegwa yakapera, chikafu chakarongedzegwa chakapera. Ndobva aona kuti mwana, zivai kuti mwana kana ane zhara anoita sei, anochema, mama ndinoda chikafu, mama ndinodawo mvura. Iyo ndichiona Haga anga achitoriwo iye ane nyota, but mwana akanetsa. Iye ndobva aona kuti akatarisa, tataura nyaya yedhezeti, akatarisa mudhezeti akaona aiwo dhezeti unenge uchiona kwose kunosvika uko, uchiona kwose kunosvika uko, haana chaakaona. Akaona kuti ndinoita sei nemwana. Ndobva aona kuti zviri nani mwana uyu ndimusiye papa pagwenzi. Ndobva asunungura tauro rake akanomusiya apa. Asi tirikuona kuti Haga anga achitori mudhezeti repain, achirwadziwa, achirwadzigwa mwana wake. Ndobva atomusiya, amusiya zvikanzi kudii? Akagara pakatarisana naye chemafazvo. Mwari akanzwa inzwi romukomana. Mutumwa waMwari akadanidzira kuna Hagari ari kudenga akati kwaari, zvaita seiko Hagari? Usatya, nokuti Mwari wanzwa inzwi romukomana apo paari. Verse 18. Zvikanzi 18, verengai 18 mubve magara. Simuka usimudze mukomana, umubate neruoko rwako, nokuti ndichamuita rudzi rukuru. 19. Ipapo Mwari akasvinudza meso ake, akaona tsime remvura, akaenda akazadza guchu remvura, akanwisa mukomana. Mwari akava nomukomana, akakura, akagara murenje. Alright. Mirira ipapo. Panapa tazoona kuti Adero hanzi chokutanga, hanzi Mwari akanzwa izwi romukomana. Mukomana akachema, akanzwika naMwari. Haana kunzwa izwi romukomana chete, nekutambudzika kwamai akamunzwa. Ndobva atuma munhu zvezvikanzi, iwe enda undodi, akasvinudza, akatanga kunzi tora mwana, akanomutora, asvinudziwa meso, akaona tsime. Zvichireva kuti tsime kana kuti meso ake anga akavharika, anga asingaoni, but tsime ranga richitori pari. Mwari akamusvinudza meso, akaona tsime. Ndobva achera mvura akapa mwana. Mwana akatanga kufara, vakatanga kufara, vakanzi vakatozorarama. Ndinoziva here kuti unogona kunge uri padhuze netsime roupenyu nezvinokuraramisa, asi unenge usingazvioni. Kana Mwari asina kusvinudza meso ako, hauoni. Mwari anonzwa kuchema kwedu. Panapa tachitaura kuti the God who sees you, ndo theme yatiri kufamba nayo. But panapa tiri kuti God sees you in your desert. Umwe ave nenguva achingotsvaga basa, achirishaya. God sees you in your desert, iroro kushaya basa, but achakusvinudza meso. Zvenge zviri padhuze newe, zvokuti unokurumidza kutowana. Umwe ane dambudziko rekuti ave anongogara achirwara, but uri mudhezeti rekurwadziwa, but Mwari achakubata agokusvinudza, ugo agoona ruponeso. Tikangotarisa kuna Jesu, taona kuti Haga aita
kaviri kose achipinda mukati medesert, but Mwari achimubatsira. Tatoona kuti Mwari anoona. God who sees you. God sees you in your desert. Mukati mematambudziko ako. Dzimwe nguva umwe munhu ane desert rokuti imbavha, haagoni kurega kuba, anotambura, haadi kuba, asi anongoba. Iroro uri mudesert roumbavha. But kana ukatarisa kuna Jesu achakubata agokusvinudza meso ugoona kuti kuna Jesu chaiko ndokunoita kuti ndisadaro. Munoziva here kuti kune vanhu vazhinji vari kutambura nekuda kwezvinhu zvakaona. Izvozvi zvandiri kutaura kudai, ndine hanzvadzi yangu iri kutovigwa nhasi nekuda kwokuti pane munhu akangobvako wemadrugs, mwana mukomana wemadrugs wasingatombozivi, akabata demo, ndobva anonzi akanga atobva kumwe atema mukadzi ane nhumbu, ndobva azosvika pamusha pamba, munhu agere pamba pake, ndongosvika ndokutomutema neshano, ndobva atofa. Muri kuona kuti unozofunga kuti does God cares? Yes, he cares. Nokuti mudzimai anenge achitambura, neveukama wose tinenge achitambura kuti Mwari ane hanya nesu, kuti kunongouya munhu anongouya osvika okujagadza obva watofa. Ende mai vemukomana wemadrugs, munofunga kuti ivo vanotori mudesert repain, kuti mwana wandakabereka here ari kuita zvakadai, vari kutamburawo nekuda kwemwana. Vabereki nhasi vari kutambura nekuda kwevana. Vana anodzidzisiwa kuti nzira yakanaka ndeiyi, usamwe, usatsvute, uiteerera vabereki. Mwana anoramba achiita izvozvo, but kunyange zvakadero kana uri mukomana, uri mudesert iro unogona kubuda. Tarisa kuna Jesu, ukatarisa kuna Jesu unobva ipapo. Ndizvo kavana vaMwari, tinobva ipapo kana zvinhu zvakadero. Mubereki anenge ari mupaini yezvaari kuitirwa nemwana, uri mupaini imo mudesert yepaini iyo, Mwari anonyaradza paini iyo. Tikaverenga Psalms 46 verse 1 inoti kuti ivhesi inotisimbisa tose, inoti chii? Psalm chapter 46 verse 1. Mwari ndiye utiziro hwedu nesimba redu, ndiye mubatsiri uri pedyo panguva dzokumanikirwa. Zvakarema zvichirwadza tinotizira kunani? Zvikanzi Mwari ndiye utiziro hwedu nesimba redu, ndiye mubatsiri ari pedyo panguva dzokumanikidzwa. Wakamanikidzwa uchikundikana pane zvinhu, uchikundikana, mubatsiri aripo, anove Jesu. Ndiye Mwari anotibatsira. Ende mukaona kuti tatine nyaya dzakati wande nekuda kwenguva. Regai ndingomhanya kuna Samuel 2, 2 Samuel 21 verse 10. Regai nditaure nyaya iripo. Tinotarisa kuti pane mukadzi anonzi Rispa. Rispa uyu vana vake vakaurawa vachiita zvokuyemwa zviya, ndobva varegwa, havana kuvigwa zvakanaka. Rispa akatarisa samai, akarwadziwa, akanyatsoona kuti vana vangu vaviri vose vatadze kuvigwa nenzira yakanaka. Zvinorwadza, akarwadziwa, akatora guza rake akawarira, akagara pamusoro pedombo. Ipapo hanzi yaive nguva yekupedza kukohwa, ndofunga senguva inoyi, kusvika mvura inaye achivata ipapo, achivatira ipapo, kugwadziwa, kuratidza kugwadziwa kwake kuti dee vana vangu vavigwawo nenzira yakanaka. Zvikanzi nyika, mvura haina kunaya munyika imomo. Vakazvitsvaga kuti chii chakaitika, naDhavhidhi vakatsvaga kuti zvii zviri kuitika, ndobva vaona kuti kune nyaya yakaita seizvo, ndobva zvazobvumirwa kunzi mafupa avo avigwe. Munoti kudii vana vaMwari? Mai vachitambura nekuda kwekuti kungoti vana vangoitwawo decent burial yakaifanira kungoitwa, iyoyo ndiyo vakatamburira, vakatadza kuinda kumba, vakatadza kudya. Mvura ikanaya, kwai mvura yakanaya, ikangovanaya vari ipapo,
vachingoti zvichaita chete kuti vana vangu vavigwe. Zvikanzi God sees you in your pain. Mwari vanokuona uri mupain imomo. Mwari vakamona risi paari mupain vakapindira. Kunyangwe newe uri mupain yaunayo ndozviziva kuti mukati mevanhu vose vakanditarisa umwe neumwe ane pain yaanayo. But God sees you in your pain. Mwari anokuona, Mwari anokunzwa, Mwari haavoni chete agogumira ipapo. Kana achinge avona, anokuitira zvawo zvakanaka zvinokuita kuti iwe uzove munhu wakanaka anoziva Mwari. Ende tine mukadzi asina kudomewa zita, uyawo kuna John 8:2-12 akawanikwa achiita zvekufeva. Vadzidzi vakaenda naye kuna Jesu. Vaenda naye kuna Jesu vakati tamuwana ari panzvimbo uyu imhomvwe iye Jesu vanonzi havana kutaura. Jesu vakanyarara vakatanga kungonyora pasi. Vachinyora pasi handizivi kuti vainyora kuti kudii. Vadzidzi vakatarisa hamene kuti pamwe paanga akatarisa aionawo zvichinyogwa zvake kana kuti ainyogwa kuti kwewo uzi mhomvwe here iwo hauzi mbavha here iwo hauzi chi panhu vese. Zvikanzi vakatiza vose Jesu haana kutomboona. Paakasimudza Jesu musoro akaona vakasara vari 2 nemukadzi vari 2 chete. Saka mukadzi achitarisiwa hana yake yakarova akatanga kutya akafunga kuti hamene zvanda kuitwa nani naJesu. Jesu akatoti neniwo handikupi chii mhosva asi enda usazotadzezve. Mukuona hanzi God sees you in your shame. Mwari anokuona mukunyadziswa kwako. Pane zvizhinji zvatakaita zvimwe zvinonyadzisa izvozvo Mwari anokuona mukunyadziswa kwako ikoko. Saka tinoona kuti mukati tanyatsoona kuti Mwari ane hanya nesu. God cares. Tikaona kuti God sees you in your desert. Desert rako iroro rauri iroro Mwari anokuona. God sees you in your desert. Tikabva taona kuti zveshuwa ko desert racho rezvipi izvozvo zvose zvinokunetsa ungade usingagarisani nehama umwe anogona kugarisana umwe tiri pane izvo zvichero hama hapana inomuda kana kuti iye haana waanowirirana naye. God sees you in your desert. Tikaona kuti Mwari mupaini iri kukurwadza pane zvizhinji zvaunenge wakaitirwa. Pamwe wakaitirwa nemurume, pamwe wakaitirwa nemukadzi, pamwe wakaitirwa nevaberekani neshamwari kana kubasa. God sees you in your pain. Anokuona mupaini iyo. God sees you in your shame. Zvinonyadzisa zvimwe zvakamboitika zvokuti unotadza kubuda panze uchinyara. Sesu vana mai zvinenge zvaitiwa nemurume kana zvaitiwa nemwana zvinonyadzisa zvokuti unonyara kubuda panze. Even vana baba zvaitiwa nana mai zvinonyadzisa handiti, but izvozvo uchinyara kufamba izvozvo God sees you in your shame. Mwari anokubatsira, Mwari anotibatsira. Saka tiri kuona kuti bedwe mukati meupenyu iwe unoda kusiya zvose here mumaoko aJesu? Unoda kusiya here zvose zvinokunetsa mumaoko aJesu? Zvimwe zvinokukonesa kuenda kuna Mwari unoda kuzvisiya here kuna Jesu? Everything unofanira kuzvisiya mumaoko aJesu. Iko zvino Matthew 11:28 tinoona kuti inoti kudii? Matthew 11:28. Matthew 11:28. Uyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa ini ndichakuzodzai. Zvikanzi wakaremerwa nezvakakuremera zvose izvozvo, uyai kwandiri nekuremerwa kwenyu nekuremerwa kwako ini Jesu ndichakuzorodzai. NdiJesu ari kutaura mangwanani ano. Zviri kunzi uyai kwandiri. Iko zvino pakati pedu angadai pane munhu akaremerwa nezvakamuremera. Jesu anoziva. Tati God, the God who sees you. Vari kuona zvakakuremera. Taona kuti vanoona zviri mumwoyo, vanoona zviri zvichaitika kumberi, vanoona zvakatoitika, vanoona zviri kutoitika. Iko zvino ndiye ari kuti uyai kwandiri. Iko zvino makaremerwa. Kana varipo vanoti isu
toda kuuya kuna Jesu mangwanani ano varadze nokusumuka 2:40. Kana wasumuka uchisumukira kuti Mwari vanoona pane zvakavanzika vagokuporesa, vagokugamuchira, vagokuitirawo sezvakaitirwa vana Haga, vakazoudzwa kunzi iwo uchaza rudzi ruchaitwa rukuru. Ungada kuzodzidza nenyaya yacho, kunyange anga araswa mudhezeti, ane zvaakatozoitawo, akatozove rudzi kwaanga aenda Ishmaeri. Kana varipo vanoda kuti Jesu ari kuti uyai kwandiri mose makaneta, nemitoro yamuinayo tichiimbira. Kana varipo vakadero ngatisumuke tiimba 2:14. Does Jesus came when my heart is pain too deeply for me?